mhuri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Pese panofa munhu apashaya kwemuroika unotozwa kuti ndiauraya ndimi makauraya. So panapa paita zviri kutaurwa nemagenerals vachijamuka nekufa kwaita Victor Matimad. Vanhu vakawanda kwamanaga nyaya yematemadanda yarwadza vanhu. Saka iwo kana uchinge warwadziwa namatemadanda, please da kuti ungonyora kuti rest in peace comment section umu nditi. Asi kana usina kurwadziwa nazvo uchingoti aregai vadyana nevapedzane kuzatu ikoko, zvakakosha zvekare kuti ungokuona nekuti ase nekulaika video nera uzoshayiwo pako ponokwana kwana ipapapo. So after vamatemadanda vafa, magenerals vane tsamba yavari kunyora yandiri kusangana nayo panapa iyi. Parabonza, I'm in a shock at the death of Comrade Victor Matimad. I speak not as a politician, but a man who served in the liberation war and watched brothers in arms give their lives for this country. What has happened to Victor Matimad is not an ordinary death. This was an assassination. Comrade Matemadanda was one of us, a political commissar, a key figure in the 2017 events, and a man who understood what it means to stand for principle. He is now dead, vomiting after a family meal and dying at West End Clinic within hours. That is not the pattern of natural illness. That is consistent with poisoning. The same network that targeted Comrade Blessed Geza appears to have taken Matemadanda. Geza was in a regular contact with allies and was promised army support for a planned revolt, promises that never materialized. Comrade Geza was surveilled. Comrade Matemadanda, who sympathized with General Chiwenga, opposed CAP 3 and urged ZANU-PF MPs to reject what he called a constitutional theft, he has been eliminated. CAP 3 is the death certificate of Zimbabwe's democracy. It abolishes direct presidential elections and effectively extends President Mnangagwa's term to 2030 without a referendum, without ballots, and without the people. General Chiwenga was conspicuously absent from the Politburo session. That absence was not accidental, it was a statement. Comrade Matemadanda was monitored from the day he received his ambassadorial appointment. He knew he was a target in 2020. He warned, "They want me dead." After an alleged poisoning at a meeting, he survived then. And this time they succeeded. The pattern is unmarkable. Liberation war veterans are being paid. Comrade Geza was expelled. Comrade Matemadanda is dead. Retired brigade generally survived car crashes. This is not internal party discipline. This is systematic elimination. We did not fight for this. We fought for a Zimbabwe where brothers do not poison brothers over power. This is message irikubu David way from these guys. I feel sorry ndu bananzwa kurwadziwa. Unoona kuona ma generals vakunyora tsamba yakadai so iyi normal azvanzi unge zvichiitika zvinizvo zvokuti ma generals vanotanga kunyora tsamba dzakaita sedzidzidzi. Azvisi zvinhu zvakanaka David way. And ndikuonawo vamwe vari kuti zvoni on the same statement iroro. He met his fate in the hands of his perceived friends who tend to be his enemies. So, General, the guy wamunotaura nezvake uyu Matemadanda betrayed the masses, celebrating the destruction of an opposition by state apparatus. Not good. So, and now I see where this one is coming from. But Zvakaita boy celebrated the hostile takeover of opposition by Monzora. He celebrated recalls of elected MPs by Douglas, assisted by the state. For the first time, the state provided 24-hour security per harvest house. So now people don't even care about it. I didn't see this coming, honestly. All I can say is pese pano famuna pashai kwe zvinotaurwa
variko vamwe vane zvivindyo vanosvika votanga kutaura zvakaipa pamusoro pemunhu, variko vamwe vekuti vanozongoiya vachingosympathizewo nefamily vachitaura kuti zvaitika hazvina kunaka, vamwe vanotaura wafa wanaka kasika vanongoti anga ari munhu akakanaka nekuti akazodai so potaurwa mabasa akanaka chete akaita munhu, ndo kazhinji zvinowanzoitika. But on this one it's up to you guys to judge kuti imimi munozoionawo sei. But the issue here, the main reason why I'm even here inini is to tell you guys, is to inform you about what really happened, about zviri kuitika nema generals nema messages avanenge vachisenderana. And umwari kuti zvoni I think the real veterans are long gone. These ones matongo wana mjibas chimbwidos, it's all forth no beer. I'm losing the faith in Chiwenga and the so-called war vets and the retired army generals. They got us in this mess and can't get us out of this military mess. Yes, pakawoma. Yeah, zvinoita manje there is what you call mnenge mchida kuti zvibudirire mwanoiti chiko kana kupara pane zvimwe mwati instant gratification. Adatoti mfazo toko zvingotunzi pakanzi parodo chakati zvetika ipapo ukatarisa hondo chaiyo kuti yakatura makore mangani ichirwiwa, unokwanisa kuunderstand zvinhu izvozvi zvese. Kune dzimwe dzekuti dzinenge chirwiwa murunyararo and opponent yacho vanenge vachitira kurwisana inenge ichitowapedza vari 1-1, vari kutangirwa kuonekwa and nevamwe vacho nekushaya hana like this kuti munhu anongobuda ngoti because ningadai so vanokuteerera even uchitaura pangava parally kana pachi otokona kuti uyu ato enemy yedu mamona here, vanokustadha vokuanalyze uchiri kure. So paunotanga kuplana uchikura because vanotokona kuti uyu tikamusiya akadari ari kuzokura nazvo, saka paunotanga kukura nazvo every day uchikura nazvo day by day, ivo vanenge vachitokuurayawo mbijana kazhinji kacho ndo zvinowanzoitika. So umwe ari kuti what goes around comes around. You guys made headlines floating that straight jacket crap at the expense of the populace. Now Cap 3 is that very straight jacket tightening by the day, and you are busy throwing settlements famba as a general Zarabasa. People are funny. I don't want to comment panyaya dzakadai so apo unenge wakarara muchimba chakadhakwa unenge uri nzara zvako otanga kuti vanhu magenerals anabasa. Most of these generals vane zvinhu zvavo. Guys, you should know this. Vane zviro zvavo magenerals aya. Ukavanzwa vachitaura kuti guys toda kuzodai so tokubatsira, it doesn't mean kuti they are poor. Iwe ndaona vanhu vakawanda vaitoti iwe geza uri kuzodai so. Makamboona lifestyle yengererama iye geza iri pachake. Munhu anga nehotel, munhu anga nefamu rake ranga ari kusanyatirori, chinenge chakungodiwa kungozongowedzerawo tumasource of income 1 or 2 3, but hazvinoti aishaya zvekuita, aitoiwana zvaaitoita, anga ane zvaaitoita mulife make zvaitomupa mari, zvaitoita kuti life yake inge yakaita yakarongeka achitorarama zvinhu zviri peaceful. But onaika the moment pamunotanga kuda kuataka munhu ari kuda kutobatsirawo imimi, zvimwe zvazvo zvinodzoka zvisingachamake sense. Aya magenerals vese mune muchitukirira muchiti magenerals anangana dhira anodidia, hazvirevo kuti iwo kamutukirira kana kuti akasabatsira iwo pane iye life yake ichatoshata. Vatochembera vanhu ivava kana makatozvitarisa, but chakuitika ndechekuti kutraya kuda kusiya vagadzirisa zvinhu, vada kusiya vagadzirisirwa zvinhu vacho ndimimi new generation. So new generation inofanira kuramba ichingopa respect kune madhara iwaya. Right, umwari kuti it's most likely you will continue to be killed while you continue tweeting. What are these tweets supposed to achieve? Yet you are the soldiers. If soldiers can't act and only hide behind tweets with no action, then you then must know there is no hope. Anyway, let me stop here. I don't want to continue because you can't attack generals in front of me. Ladies and gentlemen, yanga ingoripo ndetsamba ya taurwa nema generals.